Minister of Lands, Agriculture, Water and Rural Settlement, Rtrd Chief Mashall Parrence Shiri, urged wheat farmers to increase their hectareage. Kutarisirwa kuti tirimire nyika national duty haipunyukwe haipuwe mumwe tisu takatizo pa land reform pakanzi vanoda kurimira nyika ndanani nomva tamhanya isusu ndokuenda mberi tichimba tapuwa minda yacho nguva iya yekuchisenzesa minda yasvika